Vanhu vakutobva kumakuva, hamuna nguva yekukurukura, handitika? Saka nguva yaita kuti tinonoke kudai, tapuhwa nguva yekukurukura. Ana Idrisa vanobva kuchiyero, wasvikawo munhu asati ayugwa. Ana Pearson vabva kuHarare, wasvikawo munhu asati ayugwa. Ana Magaba vabva kunyamanyanya, wasvika munhu asati. Ana Godzi vabva kuBindura, wasvika munhu asati adii, asati ayugwa. Wobva waona vanin'ina vako, mazisekuru ako, mazizukuru ako. Ndonguva yekuronga manje iyoyi, handizvo here? Kechishanu tiri kukumbira ana baba okwachokuamba, amen. Pamwe kwana Jani hawadi izvozvo wasavira, asi kurudzira imi vana baba, machokuamba nevamwewo vasiri kumachokuamba nevazukuru vedu, kurudzirai vanhu, musakurudzira vana venyu kuita dzimba. Manzwa here? Vana vagoti uyu mwana waPearson, uyu mwana waStephen, endai kusaidi uko. Munoitirei vanhu dzimba naivo? Hamuzivi vanhu vanokuvigai futi, handizvo here? Musakurudzira vanhu kuita tudzimba tudzimba zvema muchiita kusadza kuma muchiri mukona uchipa murume wavo. Uyu Pearson anyimwa sadza, panoti kamutsiri uri baba bhiti, baba bhiti, baba nhingi, akwira shamwari, inazongo baba nhingi, ah, handiti? Saka hati